Tinokwasai muri Zimbabwe. Nhasi rimwe zuva tadzokazve zvakare munzvimbo yeMount Darwin kwatakambouya kuya kune mwana akabudiswa zvichinzi aurawa nekurohwa naamai nababa. So ndo patadzoka muzuva ranhasi kuti tinasonzwisisa kuti zvakafamba sei kupostmortem kwaakaenda uyezve zviri kufamba sei muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Edwin Shamba. Tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ticharamba tichikupai chirongwa ichi kusvikirana mwana avigwa, kusvikirana mwana aradzikwa. Tinenge tichikupai kuti zvakamira sei. Chokutanga ndozivisa nenzwi Chimbizi. Ndakapinda mukoti. Ndapinda mukoti muye. Fanuere Chimbizi akapinda mukoti. Ndobva abvunzwa naMajority kuti iwewe uda loya here kwakuda kuzvimiririra. Ndokubva ati ndoda kuzvimiririra. Zikanzi Majority ndobva ati kubatwa nenyaya. Musi wa1 May wakarohwa mwana nepaipi akasvika pakukanganisika nyama yake. Musi wa4 May wakarohwa mwana nepaipi akawedzereka kukanganisika nyama yake. Ukauya nemwana kuchipatara. Mwana haana chaakwanisa kuitwa ngozi nyama yake yanga yakanganisika. Musi wa5 May mwana ndobva ashaya. Unobvumirana nazvo here kana kuti kwete? Akati handibvumirane nazvo. Ndobva hanzi right, unoda here kutongwa uchibva kumba? Akuda kutongwa uri muno. Akati ndinokumbirawo ndoda kutongwa ndichibva kumba. Ndobva hanzi manje nomutemo wedu sodare redu rinori hatikutendera kuti utongwe uchibva kumba, uchatongwa uri muno. Kana uchida zvokutongwa uchibva kumba unotoenda kuHigh Court. KuHigh Court ndiko kwaunotokumbira, ndo vanotokupa mutengo wekuti unotongwa uchibva kumba. Asi dare redu hatikwanise. Saka iwe uchadzoka muno mukoti musi wa22 May. Nindonzi Mandvavarira Luesi, ndiri amai vemwana ashaya, ngari mwana watete wangu. Chitiko chiri panapa hachisindifadza nemhaka yekuti maresults akauya outcome for postmortem inini hanondifadza nekuti hapana hama yedu akaona maresults. Mupurisa akarambira maresults, akaramba akamaverenga akati hapatendere kutora picture, hapatendere kuita anything. But nesituation yatakaona kuti mwana nevari kutaura kuti mwana akarohwa aibata mudumbu, patone munhu akatocha mablankets nehembe zvemwana zvazvine pupu neropa. Autaura kuti ndakasvika ndikabvunza mwana, ndikaona mwana achichema akabata padumbu. Ndikamubvunza akatadza kudaira angoita zvokugomera zviya. Ndobva ndikatadza kutotaura naye ndinoona situation iri panapa inomira mushe. Saka isusu katakataisa mwana wedu akaurayiwa, mapurisa ari kuzama kuvharidza nyaya nemaitiro avakaita kuita postmortem. Because postmortem vataura kuti natural death, but vakaona urwa musoro, urwa unenge wabva pai. Saka tachifunga kuti kana paine vatana anogona kutorwa kana pachidzokorora kuti togona kuita appeal case yedu yodzokororwa kuntu nemamwe mapurisa sire paDarien. Ndagona kuti zvinotibatsira kuti tinyevenuke isusu sana mai vemunhu. Paiitwa process yepostmortem panevo ukama here anga aripo? Panga panevo ukama vekwamai vacho. Amai kwakaparwa mhosva ndo vaiita process yacho. Kuhama kwedu hakuna, isusu taizongoteera tichingoudzwa kunzi bhodhi yakuenda, bhodhi yakudzoka. Then burial order inofanira kubudira kuchipatara uku kwako, but yakanzi munhu akunotora burial order kumonti kubhindura kune hama dzemukadzi yeye, ndokwakabva burial order ichinzi yakudzoka kuno. Iyo burial order inofanira kunge ichibudira papolisi peda nepachipatara peda. Tiri kunzwawo zvakare kuti hanzi kubhindura kwacho pachipatara manesi aripo vazhinji vacho ihama dzemukadzi, chokwadi? Ndizvozvo, ihama dzemukadzi wachona dziripo papa ndo dzakabuditsa burial order kubva kubhindura dzichinza kuno dzakuidzisa kuno, dzakaitora kuno dzichienda nayo kubhindura kubva dzinotorwa kubhindura. Asi pamutemo, tichitarisa pamutemo,
hama dzemukadzi hadzifanirwi kupinda paprocess yaitwa yemwana uyu. Panofanira kumira veukama vemwana. Ava ndana step mother havana purpose yekumira panyaya yemwana wedu isusu. Mwana wedu isusu tinofanira kumumirira tega isusu. Tafanira kunge tine hama dzekwababa nehama dzekwamai dzakamirira process yemwana, kwete hama dzastep mother dzinomira kuti toda burial order yemwana asiri wavo. Chavo changa chiri chipapo chokutaura kuti toda burial order, zvinhu zvese zvava okay, vorogezesa mwana wedu zvatisiri kuziva. Tinonzwa kuti mimi ndimakawacha nhumbi dzemushakabvu. Chii change chakanatsoitika semaonero enyu imimi? Inini nhumbi dzandakawacha inhumbi dzakabva kuchipatara. Ndonhumbi dzandakawacha mushure mokunge amai vacho vatokumbira ndi wachiriwo flisi iri mupapabheki yandoda kuzofuga kumanheru kana kwakutonhora. Ndokubva ndatora hembe dzandakapiwa nehanzvadzi yemufi mudiki sama ndakaya nadzo dzakasungwa dziri mupapabheki. Vangosvika nditi mama hanzi ndimondi wachiriwo flisi iri umu ndoda kuzofuga zvinhu zviri imomo. Pandangoti ahoraiti ndobva ndatakura flisi iye nechigumbezi ndo zvanga zvirimo kandaisa mudhishi nokuti zvazviri mupapabheki. Gumbezi ndorarisiri mupapabheki asi zvimwe zvinhu zvanga zviri mupapabheki. Pandaenda kurwise kunowacha ndabva ndakumbirawo vamwe vangu madzimai maviri anga ari kundiperekedze kukuwa pataenda kukuwa patasvikowacha. Pandakavhura pepabheki ndipo pandakaona mune hembe dzemwana, mamune shoti ranga rine pupu nependi ranga rine pupu nechibhotomu chebhuruu chakabvaruka pakati apo chachisina kupfeka, kajini trouser kanga kasina kupfeka, kanga kasina chinhu, nekatisheti kekumusoro kewhite kanga akapfeka kumusoro ndofunga here kanga karimo momo. Ndiko kandakaona kanga kane madrops eropa pachest papena shiti. Ndobva ndatoratidzwa vamwe vangu vamandina kuti asi mwana yanga akubhidha here, nekuti pandakamboya ndichimuona anga asina ropa, anga asina bleed. Saka ndikatosvika kuti mwana yasanga akubhidha here nechanda ndichizwa inini kurudzi nekuchaya. Ndipo ndakaona achiita. Saka ndobva tangu abu yangu angonditi vanga ndinawo kaisa apo kadiri kunge mvura tozowacha. Ndobva ndakaisa zvishuwa pasaidi. Kapedza kwacho patikazopedzisira kuwacha kaimbe kako ndikakasoka ndikaenda kumukumba ndikazokapedzisira kukawachira pamba panapa. Saka zvireva kuti hembe dzemushakabvu dzanga dzine ropa uyezve nezvaaibuditsa mudumbu make. Ko apa tiri kunzwa kuti maresults akabuda zvichinzi mwana anga aine urwa mumusoro, hapana pamwe panga akuwara. Saka zvichireva kuti maresults ari kunyepa kaya. Inini ipapo hangu handikwanisi kupindura nekuti kusazivawo kuti hembe madrops eropa akamawanawo kuti handizivi, nekuti inini pandakamuonawo kunokumba ndichichedzwa chinzi mwana arohwa nezvinhu handina kunge ndamuona hangu ane ropa. Saka ipapo handikwanisi kupapindura kuti maresults ari kuzvikudika nokuti inoti nanhazvo ndinoziva nezvekuchipatara. Ndinofunga muri weZimbabwe mangonzwa zvabuda zvichitaurwa nehama vakaenda kwaitwa postmortem uyezve vakaendawo futi kukoti, ndo mamiriro akaita nyaya. Asi ticharamba tichikupai chirongwa ichochi kusvikira na mukomana Andrew aradzikwa. Ticharamba tichikupai muri weZimbabwe. Senguva dzese tinokurudzirai kuramba muchisubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level.